Madokachere mabuja atauya nonhadzo manhoko dzozuva ra25 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Nyasi tiri kurwadziwa pokare kwaburika imwe nyaya yokuBuhera kuri kureketiwa kuti kune mumwe mubvana nemakore 13 akuberekiwa kumhurume newabambo wache. Kwai watsani wache wari kuda pfuma iri kubva kumurume uyu zvekutoti wari kutoramba kutoti mubvanayo abenuke paumba. Pariba kuziva kuti zvichatekera sei, asi mapurisa aziviswa nyaya iyi, asi waribe kureketa kana chinhu. Tiri kundoramba tichishuvira kuti waite zvinhu zvireke kuramba zvichienderera mberi izvi. Ipapa nyaya yegomarara iya iri kutorwadza kuti paribe zvinhu zviri kuburika, nekuti nyaya dzacho maitirwo adziri kuita dziri kuitiwa kuti penyu dzigonofoira dzamberiyo kumatareko. Ticharamba takaringa hedu kwazvinoperera, asi dziso redu riri kubva pahapa wapwerewa. Idi wapwere wachiri wapwere, rekai dzive shiri, mazai haribe muto. Hurumende nozuro yagoreketa kuti iri kuingidzira mupfigwa wakuisiwa unodziwa mupengo, asi nyasi yaburika pokare yakuti zvikoro zviri kuvhurwa kutanda musi womuvhuro uno wanenge wari kunyora bvunzo, poita svondo rinouya racho wanenge wari wamwe wese. Pariba kuziva kuti zviri kutekaira sei, asi warairidzi wanga waribe kunyepiwa. Wakati pokare wanhu vachabvumiwa kutekaira kubva mumatunhu akasiyana-siyana wanhu vanenge vaine wapwere. Hurumende yagoreketa pokare kuti ichagopa tumushonga hodziwa mupengo tunosvika zviuru 20 kuNamibia kuti iyamurikewo. Kwai anenge abatsirawo wamwe wache anenge aita tusvinhu. Ipapa wagoti iwo wanyepiwa newanoita zvokuringana zvochirwere chodziwa mupengochi kuti wagope wapwere wane makore kubva pa14 kusvika pa19 kamushonga akadziwa mupengoka. Kwai pokare wanoita zvokubikira vanhu zvokudya wakubvumiwa kuti waite vanhu vanogarapo wachidya warimo kana wakabayiwa chete. Paribe zvimwe zvakureketiwa. Kwai bazi routano munyika ratadza kuendesa mapepa aro okuti rakatekedza sei mari kudanho reparamende sezvinodiwa zviri pamutemo. Ipapa kwai bazi iri ndiro rega rasara, mamwe ese akatoendesa kare. Hino kuti sei wachiwenga wari kuramba wachireka kuendesa mapepa aya. Ticharamba hedu takaisa dziso ipapo tichigoringa kuti vanenge vari kuzvitekaidza sei. Nyasi pokare manyepo anoitiwa noHerald atanikiwa pachena. Wagoburika iwo wari kuti wamunangagwa wakatehwa naHH kuhotera kwawo, iwo wariwo wakanga wandoenda kunzvimbo ibodziwo yaive newamwe wese kuti waende komairana nokureketa naye HH. Zvakatooma mabi angu unosaya kuti kohokonai wanouhinei nokureketa mabodo akadaro. Magweta ari kuchema-chema kureketa kuno wagoti iwo nyaya yomupfigwa waisiwa musvinuba nokuti mumataremu wari kutadza kana kuti waite chimwe chinhu. Ipapa wagoti idi gore rinotopera kutoti gogogo. Paribe kana vanhu vaenda kumatare edzimhosva zvinoita kuti wapindewo nzara naiwo pamwedzipo nezvimwe zvinhu zvakawanda-wanda zvinotadza kuitika munyika. Hino kuti hurumende ichatotekera chere kuti zvibisiwe ipapa. Wanoringana zvomutambo wekiriketi wari kuti iwo mutambo uyu munyika uri kutoita kurwadza. Ipapa watambi wese wari kurwadziwa nezvavari kuitiwa naHamilton Masakadza nevamwe vakuru kumutamboko. Ipapa Shaun Williams akutoti akabenuka kubva kuIreland obva aita kutsvetsa mabhutsu ache ati achazvidaba. Hino kuti zvichokwadi chere kana kuti zvichaperera papi, tichange hedu takandoringa. Benjani Mwariwari kwai aisiwa kuti ndiye ateedzere murairidzi Loga. Ipapa kwai aisiwa kuti aitewo mumwe wavanhu vari kurairidza chikwata chovakomana venhabvu vomunyika chomaWarriors. Hino kuti zvichaburika zvisvinu chere kana kuti zvichaita sei, nokuti achangobvawo kutanda kuita zvourairidzi zvii. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Wabasa vanosenzera bato roANC muSouth Africa vati kubva mangwana wakutanda kuenda
zvokuratidzira nonyaya yekusabhadharwa mari. Idi heno kuti bato riri kunyatsodini, asi manyama amire norongo kureketa kuno. Kamani yondege yoSouth Africa yoSAA yagotiyo yakutanda kutakura pokare vanhu kubhururuka zuva ro23 mwedzi uri kuteerayu. Heno kuti wachazvikunda chere, ticharamba hedu takaringa kana ukareka kupfikiwa pokare. KuBotswana wanga wari kupomerwa mhosva yekuita zvokuda kupandukira hurumende kwaiva takanhuhwa mhosva yavo. Umwe wavo anga ari kupomerwa mhosva iyi kwaindi Ian Khama pabodzipo nomumwe anga ambori mumiriri weSouth Africa kuBotswanako ari hanzvadzi yaPatrice Motsepe. Idi pakatoita kunyangariwa chaiko. Waijipita wari kuwaka chipatara chikurukuru muAfrica yese chinoringana nozvo chirwere chegomarara. Kwai chipatara chichaita mari inoita bhirioni romadhora okuAmerica. Idi wari kutoti ipapa wakamirira kutoti gore rinouya mwedzi wa10 ndopogotanda kupinza vanhu muchipatara chii. Idi zvavo vamwe wedu wari kutoita zvinhu twakadari, isu kwedu kuribe zvakadari okumana. Benini yatiyo yatanda kuboya chirwere chodzihwa chohuku chakutoita kurura chaiko. Heno kuti chirwere ichi chabvepi kana uchatanda sei, asi wari kutorwadziwa nacho. Heno kana wakakona kuchimisa kuti chireke kugotekeshera kwese kwese. Ari kutungamira nhabvu pasi rese wokuFIFA anyorera mukuru wenyika yeBritain kuti aite zvokubatsirana kureketa nevanotekaedza nhabvu muBritainmu. Pai papa watambi wanotambira dzimwe nyika watadza kuenda kunyika dzavo nokuda kwomupfigwa wakaisiwa kuBritainko, nokuda kwokuzoti pokare wagare mazuva akati kuti waribe kubenuka kuzvikwata zvavo. Idi pakatoita kunyangariwa, isu tatohwadziwa kutoti nakamba totadzawo kuburika nonhau iyi, asi takadaro hedu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.